Siyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo elami igama nginguthadiwa nashekhutama uMandlovu wenu ospecial. Namhlanje ke siphendukile khonapha eHopley anthemba ke liyakhumbula silethela uhlelo lwabantwana abane ababonakala befile besemoteni. Namhlanje ke sithe sihambe siyekhuluma lezimuli zakhona sizwe ukuthi kuhamba njani, iziphi inhlelo esezenziwe, kuyini osokwenziwe ngamapholisa, sizwisise ukuthi kuhamba njani. Namhlanje ke ngihamba lo ungwe mzwara nasi ndiri kufamba na ungwe mwana wechikoro seni sakatati tioneka zvakanaka kuti aiwa isusu kana takuzosiya kudai atisiye tatambidza chimutika kune vamwe. Ungwe tinokukwazisai muchirongwa. Vakadi muri yeZimbabwe, zita rangu ndinoitwa Loveness John. Muzuva ranhasi tadzokazve munzvimbo yeHopley tichida kukupai update yekuti vana vakazovigwa here kana kuti kwete. Sekunzwa kwamaita ndizvozvo tiri muno muHopley atoda kukupai update kuti nzwisise kuti chii chati chaitwa pari zvino. Njengansuku zonke valaleli makaya siyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ingaitwa ni Piers Matu ni baba wa mwana anatwa NHAMO. Saka nawo iripo ndekuti pakufambira kwatukita panyedze vana kuti vaitwe postmortem takapiwa date rokunzi musi wa 1 March. Saka tambozama kumbiro takataura na DA tichita tukumbiro kuti madhezi akawedzerwa hongu tiri kuda kuti vanoida kutoro postmortem zvifambiswa negwara but nemamiriro azvikaita zviri kutiomera because mukada kutarisa munzvimbo muno matini matwereti chaiwo chaiwo anonetsa, mvura chaiwo inonetsa. Saka zvinhu zviri kuwedzera kutiomera kuti tenda unatsoshaya kuti tobatsirikawo sei kuti mazoeda adzoreka padhuze. Saka zvinhu zviri kunge zvichitikurirawo kuti amena kuti titarisira kuti vanokwanisa kutibatsira unogona kungonzwawo mumwe anogona kusvika sepavanzi pakasvikiwa vakanzi tichakwanisa kupai chikafu pakwanisa kunge pachitendonza chikafu chiri kunzi chiri kuita se chiri kuuya but chikafu chacho chakatendwa hapana chikafu chakawanda. Ndofunga handisipo musi wakasvikwa uchinzi kukunzwa chikafu but ndakanzwa uchinzi madha vataura kuti vari kuunza chikafu, asi ndakaona zviri zvinhu zvinoitisa kuti shorese because vanhu vakaudzwa nzukidzwa chikafu vakanzi tendai, twanika tichitenderera tichitenda zvinhu zvisati zvaitika. Varidzi vemota havana kusungwa but nhau yakaitika ndekuti varidzi vemota nanhasi varipo pamba because kuti vasungwe hapana munhu ari kuziva kuti vane mhosva here kana kuti havana. Asi nhau yakange yakutonetsa tichienda kumochari kuti tinotora vana ndo vaikwanisa kunge vari pamberi pedu isusu vafiro, ndo vaikwanisa kunge vachitaura nemapurisa kuti nguva yekuti vanhu vachitokuti mumwe vaita yokwana. Saka makudiwa ndobva vakwanisa kutora moto yavo ndobva vanotora mupurisa ndobva vauya naye
wakavasvika vachinzi kwakaonekwa dhokta hamene mupurisa ndobva abvunzwa futi nadhokta hamene mubvunzo yakabvunzwa kozi sitangatisii mubvunzo yakabvunzwa mubva atadza kupindura ndo pakabva panyorwa date rokudzidziswa 1 March. Seuzoziva because munhu ainzi aifanirwa inga mupurisa aifanirwa inga achiita nhau iyoyo ainzi aenda kumbari ndokutadza kwaita kuya ndobva kwatumirwa munhu. Toziva kuti mapurisa iyoyo unogona munhu akaita nyaya yedu ari mupurisa but anogona kunge juti rake rakunopera patimes akaita nyaya dzedu but paanosiya mapepa ese akakwana achizoita kuti anosara akwanise inge achiita achiziva zvese zvakaenge zvaitika. Ndinonzi Elizabeth Milanzi mai vaAshley Matowe. Chakamisa kuvigoke vana nyaya kuti vana vada kuti postmortem, saka takamirira dhokta kuti vozotudza kuti vana vakuti vari postmortem nekuti vana vakanzi vari kuitwa postmortem zuva 1 March. Tachitokumbirawo kana pane vanokwanisa kutibatsirawo kuti vana vadzorwe mazuva ekuti vaitwe postmortem. Ndo chichemo changu chandinacho nekuda kwekuti tete kangogara takangomirira pasina chikafu chatinacho chinogona kuva chiri chishoma kana huni dzatanga takapiwa dzapera. Saka ndo chichemo changu dzakabva kuna meya. Handi hangu kuti ndichitaura zvinhu zvekunepa vanhu munharaunda, vanhu vanongotaura zvinhu zvakasiyana siyana. Saka ukada kutora chimwe nechocho unopedzisira iwe waita wakura musoro. Saka chokwadi chatakangomirira ndecheve postmortem. Zvevanhu zvinotaurwa zvakawanda, chaicho chakauraya vana hatizopedzisira tachiziva kuti vana vakafira mumota vanga vasingaendi. Hatina kuzviona kuti kutanga here kana kuti vakapinda here, nekuda kwekuti vana ava takazongona vabudiswa vachinzi vanga vari mumota. Makadii indiretwa gift makaza tobva kwaDoma. Ini ndakusvikawo pakuendawo ndisandarika muzukuru wangu nendawo yekuti postmortem yacho kurangu ndinoendawo basi. Saka nguva yacho yarebesa, saka takuendawo mabasa. Saka hatikwanisi kuti tingagarire kusvika musi wa 1 tinge chidiwa mabasa. Saka chinhu chinondorwadza ichocho. Hunge basa randitendera kuti ndichadzoka here. Handizivi kuti kubasa kwandikuenda ikoko kunenge kwamira sei, because parefu pandiri kuenda. Makadi enyu, zita rangu nonzi Isaac Mavuto, ndiri hanzvadzi yaElizabeth Milanzi. Nhau iripo zvinhu zvinongorwadzawo zvekuti ndakayozoti ndivige muzukuru wangu. Saka nyaya yakuitika manje postmortem yacho yakuita sei inoti nonokei nekuti sitenge tichienda kumabasa. Saka mumakambani manje zvinotisiyani kwemadhezi acho nekuti anenge akawanda. Saka nhau iripo zvinhu zvakutongotiremerawo kuti takutoshaya kuti toita zvekuita sei. Apa takutosvika pakuda kudzokera bosi ndoshanda kukaDoma. Saka mari dzekuti tozoramba tichidzoka manje dzinogona kuti tishupei nekuti mari tenge chitadza kutsvagawo plus chikafu chengu chidya vanhu chinogona kuti netsei bosi tinge takuita sevanhu vanenge vachiremedza vanhu. Kuti aya ndongoti ndangu pa idindoita kuti takundabusirana tidi vamwe vabereki vakashayikirwa nevana mumuraino. Mushure munge vana vedu vashayika, mushure munge atakurwa neporisi, pari zvino dambudziko ratiri kusangana naro nderekuti postmortem ichiri kunonoka kuitwa kuti tive tinoviga vana vedu. Takamboenda kuHarare hospital tikandosvika tikanzi hatikwanise kuve tinoita postmortem. Tikaenda keshindo semari tikazvakare tikasvika tikanzi mokwanisa kuzoya musi wa 1. Tapedza musi wa 1. Naizvozvo ndodambudziko ratinaro kuti zvese zvisifamba zvakanaka. Takamboungana tina zvokudya zvaita zvichipera zvishoma sitotendawo isosho isina vakakwanisa kutiwo zvochiticha. Asi dei chikumbiro chedu chikuru ndechetokumbira kuti dai vatiitawo tikwanise kuparadzana tukwanise tichiviga vana vedu vakatirwadza zvikuru.
Ini ndinoitwa Charles Busiri Mumvuri. Ndiri sekuru veumwe mwana akashaika. Asi at the same time ndingatoti pane vazukuru vangu vatatu vakashaika ipapo. Nekuda kwekuti muroora wangu vanasisi vakewo vaviri vakashaikirwa nevana vari vatevedzani varoora vangu nanasisi vacho. Saka sezvinei patakaona tsaona yaitika, pakauya vemedia, pakauya vopolisi, pakauya vana MP wedu, honorable wedu akasvika, vana kansela wedu vakasvika, ndobva vabata maoko vakati vane urombo nekuzvakazvaitika. Saka sezvinei kansela wedu akazoti hai kwamai Mnangagwa kwabva shoko rinoti tibatsire vana ivavo tichitora ite state funeral. Saka zveshuwa vakatora vakaita state funeral. Ndosaka mchiona pane bhauza remvura iro, paine huni dzatakapiwa, paine mbudzi dzatakapiwavo dzokuti vanhu vabatsirike. Ndobva tangoshiyaniswa kuti vanhu misha miviri ngaiende apo, imwe mivirivo ngaiende apo kuti chikafu kana chouya pasave panonetsa. Saka dambudziko ratakungoti sanganei naro pari zvino zvese zviri kufamba hazvo zvakanaka. Zvava zvokuti mozva panenge paitika nhamo hapadi kutora nguva yakati rebei. Saka mapurisa avo tozva kuti patsaona yakadai vanotorawo time yavo vachiongorora nyaya dzavo. Uko madhokta vanenge akawandirwawo kupostmortem. Saka ipapo ndo pataingove nechichemo chekuti dei tatikasirweiwo postmortem yakasika kuita. Zvinomoza ukaita 2 weeks wakangochengeta vanhu pamba, vanhu vanopedzera voita sekuramwa vanga vachida kubatsiravo kana kunga kunoviga vana chaiko. Ungutoziva kuti hurumende yedu haimbotirasiri pasi. Asi dambudziko nderekuti hama dzimwe dzinenge dzabva kure zvakaita vana Gweru, vana Masvingo, vana Mount Darwin, kuti varambe vakangokukotai sekuti tauya kuzobata maoko, kana kuti vambodzokera vagozodzokazve, zvinhu zvinoita makosi kuti awande. Saka ipapo ndo patati nechemo chekuti deni tatikasirwewo kuitirwa postmortem. Toziva zvedu kuti nyaya dzakadaiwo mapurisa avo anenge achinyatsoda kuita basa ravo nemazvo. Hatikwanisi kuvapusha kana kuti tipushe madhokta avo kuti vaite postmortem, asi ndobva pane chichemo chedu chete kuitira kuti nhamo tikatevo isati tira maexpenses akanyanya. Indetwa Fiona Butamu, Drewmas mai vemwana akashaika. Ndakashaya mwana mapast 12. Vandachitanga kutsvaga mwana mapast 12. Tichimushaya takatenderera nzvimbo yasati togara nemai vaitambira. Tikashaya. Tikaenda noripota tikati imbotsvagai mosodzoka kuzoripota. Takutodzokera noripota mapast 8 to 8. Ndipo takazofonerwa nemuridzi wepamba panga pane vana. Zvikadzi vana ndavaona vari mumota achifonera mukadzi wacho. Vachiti vana vawanika. Saka kana kutaura kuti vana vashaika. Chakutouya mwana wacho vazofona kuti zvikati mama vana vaonekwa vari mumota nadhedhi vakashaika. Zvatangosvikawo vana vakatobudiswa mumota vakarara pasi nemuridzi wepamba ipapo. Zvandingakwanisa kutsanangura ndiri kutadza kuzvinzwisisa pamusaka pekuti eji yevana vacho vakwanisa kuvhara madhokta vapinde mota. Saka chinhu ndicho chikundikashamadza kuti vana vakavhurirwa nhani kuti vakapinda sei. Kana vakatadza kunzwa kuchema here mota iri pamba panga pane vanhu. Handina hangu sezvo hauchaziva zvinezvi variko, vamwe ndevekunyika vamwe ndevechokwadi. Saka unongota kwati waingofamba ngonzo chema minutare kushandisa namba tinatsanangudzwa rinokupai sezvo muchiri pakuchema. Ndiko ndakakwanisa kuenda ndakapiwa mhinduro iyoyo chete vandangogara. Dzotusangana ndechikafu 1 2 hatina matoilets. Vanhu vakawanda vari kungana panzvimbo, matoilets hatina, mvura inonetsa. Saka ezvinezvi takatarisana nekorera. Vanhu vakaramba vakaungana. Saka taitokumbura kuti dai tabatsirwawo kunzi madhezi adzoswawo, urongwa hwoitwa hwopera vanhu voparara. Nekuti izvezvi kana pekurasira marara hatipawane, mapamba vanhu vari kungokanda chero. Alright, ini ndoitwawo Winnet Butawu.
ndakamirira kududza ibutawo ndisisi wangu vakasiyira inini havasukwanisa kutaura vakashaikirwawo nemwana pavana vakashaya. Saka chikunyanya kuti rwadza isusu ndechekuti infact inini ndiri kubatikana nenyaya yekuti vana vedu vakafira mumoto tomboti iproblemu yakawanika inowanika. Paproblemu iyi chikunyanya kuti rwadza ndechekuti vana vedu vakatanga kubudiswa mumota nemunhu akasvika achiona vana vafa asati audza vabereki. Vabereki vanga vari padhuze vanga vasiri kuri zvekuti aikwanisa kuti paakavhura dhoo achiona kuti vana havafira mumoto aikwanisa kudzokera ovhara dhoo rake omhanya kana kupolisi kana kudedza vabereki vevana oona kuti vana vari mumoto muvafa. Vanhu vochimhanya kupolisi. Polisi ndo yaikwanisa kufanira kubudisa vana mumota, but yakabudisa vana akavaronga pasi semarongero akaitwa vana. Ndofunga makavaona ndiye akabudisa akavaronga. Chichemo chatinacho ndechekuti tanga tichikumbirawo kuti mazuva ataisirwa ekunzi 1 March atiitira kuri semuri. Tiri vanhuwo vanogara munomu, takagara nzvimbo dzakabatikana. Hamusati mani matoilets akanaka, musati mani mvura nechirwere chiriko chekorera. Panogona kuita disaster futi imwe pamusoro pekuti tiri kuchema. Tinogona futi kutozochema futi vanhu vakadarika vapi vatiri kuchema izvezvi nenyaya yematoilets. Ati tichikumbirawo kuri zhinji reZimbabwe kuti kana vachikwanisa vane zvavanokwanisa kutibatsirawo nazvo votibatsira, nekukumbirawo kuvakuru kuti ngavatibatsirewo tidzorerwewo mazuva tikwanisewo kuviga vana vedu ava. Handina mazhinji ekutaura. Yilo-ke uhlelo ade siliphathile lona abalaleli emakhaya. Nithemba-ke lizizwele izimuli ziyakhala akulamanzi. Ngapha i-postmortem amalanga achovelwe phambili. Asingakhangela namhlanje siku-20 February kodwa-ke i-postmortem ithi yona 1 March. Abantu baningi babutheni akulama-toilets okuyinto esibangela ikholera. Siyakwazi ukuthi ikholera imemethekile lezi nsuku ngapha kungela manzi kusuka kube yingxaki enkulu. Ngakho-ke sikhala kini balaleli emakhaya nxa lisenelisa ukube lincedisa, ngabe liyanelisa ukuncedisa. Asizwa njalo abemuli besithi alabo abalemota eyafela abantwana yibo-ke asebetholakala beyibo abahamba phambili kulezi muli, okuyinto esiqalisa ukusukumisa insolo eziningi ezitshiyatshiyeneyo. Kungenani sikuchiyela ezandleni zamapholisa ukubana be-investigate kahle. Ekucineni kwakho konke sifuna iqiniso libe banzi libe segcekeni ebantwini. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ndoti matambudziko avari kusangana nawo. Dambudziko rekutanga vari kuchema nenyaya yemvura, uye kushayikwa kwemvura kunokonzeresa chirwere chekorera nekushayikwa kwematoilet munzvimbo yavanogara. Uye vakauya kuzochema vana ava kune vari kubva kure vakukomblena nyaya dzemabasa kuti hazvichaita kuti varambe vachienda vachidzoka, zvichakonzeresa kuti vana ava vazovigwa vamwe vavakidzani vavo vasipo. Tati chingokumbirawo kuti muzongovabatsirawo dambudziko ravo marinzi. Ichokwadi shuwa hungwe atikatarisa vazhinji vacho vanga vachititobva kunana Kadoma, Mount Darwin kwakati azvinhu zvinonetsa kuti vazogara zvemavhiki 2-3 vakamirira kuti kuvigwa kwevana kusvikwe. Ngakho-ke njengansuku zonke valaleli emakhaya salikhuthaza-ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga